ndamira pamberi pemambara pamberi pemambo mtasa ndamira pamberi pedara mambo mtasa ndamira pamberi pedara mambo mtasa zvese zvandiri chokwadi zvese zvataura ndiri chokwadi ndikanye pacharaswa nemhosva ndikanye pacharaswa nemhosva mwari ari mubatsiri wangu mwari awe mubatsiri wangu dzese mukutsana pamusoro ichangamiri dzanaundoitwa Mike Nyaboko ndauyawo nenyaya yangu yekuti mundibatsire kuyako ndiyananisana na dzaizvo ndauyawo nenyaya yangu tichida kuyananisana na tezvara panhauye kuti mukadzi handichamudi uyezve ari mumusha medu asi kwekuti ndiende kunana tezvara kuchasvikiki chaita kuti kunana tezvara kusasvikiki ndechekuti nyaya iyi yakatangira pakuti pandakaroora mudzimai wangu ini takagara zvakanaka tagara zvakanaka tikabereka vana vedu vairi tichigara zvakanaka pamusha pewabereka vabereki vakashayika saka zvadaro tinowe kwataimboita tichimbobatsirwawo nemudzimai wangu tichibatsirwa kudaro takasvika pakufunga kuti ngatitendeuke kuchechi iyoyo sekuti yaiita zvechipostori muchipostori ndo mandakaberekewa inini zvaiita vabereki vangu saka taenda kuchechi ikoko tainamata ini ndichiendawo kuchechi ndichiendawo kubasa ndichiuya maweekends tichienda kuchechi saka ndine maweekends ndakazoita 3 maweekends risikauyi pamba pandakazouya ndakabvunza mudzimai kuti kuchechi kuri sei saka mudzimai akanditi ndaane nguva ndisingaendi kupi kuchechi ndikati wai usingaendi kuchechi akanditi iye pane zviri kundibhuwa kuchechi ko ndikati ndezvipi akangoti pane zviri kundibhuwa saka ndakasiya zvakadaro dhe iroro ndakasvika iroro hanzvadzi yangu yakanga yauya pamusha ipapo saka ini ndakazoona kuti mudzimai wangu nemukadzi wemunin'ina havasi kuwirana bhosi pangori pamusha wani ndakaudza tete ndikati tete pane zvandiri kuona pakati pevaroora wachi wenyu avo saka musati maenda sei maiyaranisa chii varoora saka pakuunganidzwa kwatakaita natete ndo pakaenda kunobuda mukadzi wemunin'ina achiti chiri kuita kuti tisawirana pana pane chekuti mai guru vari kufungudzira kuti munyaya dziri kutaurika kuchechi dzekuti wane boyfriend yavainayo inini ndirimowo munyaya iyoyo saka ndozvoita kuti pana patisaite sei tisawirirani saka ndakadzoka bheki kumukadzi ndikati kwaiwo ndambokubvunza wani kuti chiri kuita kuti usaende kuchechi chii ukanditi pane zviri kundibhowa but ndakubvunza ndakubvunza futi kuti chiri kubhowa chacho chii kuchechi ikoko hauna kuda kunditsanangurira but kuona zvaakubuda chii nekurimwe saidi akati wafundi zvekuchechi ndo wakandiudza kuti iwewe usazoudze murume wako kana auya tisu tichazomuudza isusu kana auya kuchechi ngekuti kuodai ndapedza gore rese ndisikaendi kuchechi ikoko ikoko ine nyaya dziri kutaurika dzekuti iwe waane boyfriend kupi ikoko uchimirira vafundisi wewe musha wangu unotongwa nevafundisi here akati ini ndo zvakandaura chii vafundisi ndakamuti chibva panapa iwewe chienda kumba kwavafundisi wavo bhozi ndo varume wako vanokutaurira zvekuita mumusha mangu inini akasimuka akaenda kumba kwavafundisi wavo saka ndagara ndakavati ndinenge ndaita mistake daenda ndanaye kune vana kuvafundisi wavo ndakateerawo futi kuvafundisi vavo ndikasvika ndikakweshanana navo ndikati imimi munosvika pasije kutaurira mukadzi wangu imimi kuti asandiudze zvekuitika kuchechi sei vakati aiwa takatya kuti pamwe munozogona kuzoita noizi kumba kwenyu nyaya ikasazomira zvakanaka saka taimirira kuti iwe uye kupi uye kuchechi ndikati saka izvozvo ndachidini ndachiuya chitaurai nyaya yenyu chiri kuitika ndichipi vakati ndo mabudiro ari kuita chii ari kuita nyaya yekuti mudzimai wako nemurume harichataurwa nezita vari kunzi vari kudanana saka zvadaro ndakanditsana navafundisi vavaya ndikati saka muda kuti tiite sei nenyaya iyi vafundisi vakati isu zvataakuita ka levhu inenyaya isu hatichaikwanisi taakumirira kuti mabhishopi auye papa nemwe musangano waida kutwa kudhuze nekwatinogara kana mabhishopi auya ndovachakwanisa kuchikusovha ishu yapo saka ndakadzoka kumba nemukadzi asi takanga taakukwesherana ipapo taramba tichikwesherana kudaro ndakatora mukadzi kana naye kumba kwana tezvara ndikavaonesa kuti ndo ishu iripi iripo ende ndozvaiitika kuti mukadzi hara kuda kunditaurira kuti kuchechi kune nyaya iri kwekuti kwaita boyfriend vanatezvara vakati no nyaya yavauya nayo iri right asi hatikwanisi kuisovha iwe dzoka bheki kuchechi kwako wadzoka bheki kuchechi kwako iwewe zvichabuda kuchechi kwako ikoko ndo zvatichazogarira pasi totaura musangano wechechi wakaitwa ndikatora mukadzi tikaenda ikoko tasvika ikoko bhishopu yechechi iyo akati nyaya yenyu iyi kana iine zvekuti ine zveupombwe mukati mechechi munomu taakuisa kumaprofita zvichabuda kumaprofita iwewe Nyaboko ndozvauchatora woenda nemukadzi wako saka pakadaidzwa maprofita aisvika zvekuma10 amwe ndandisikatoziiwo inini aingova yamahwani vanhu achidaidzwa upombwe hwakabatwa pakati pemudzimai wangu nemurume uyawo saka chechi yakati isusu zvataita izvi pachechi levhu tapedza
iwewe chikomba takumisa chechi mutemo wedu chechi so haubvumiri kuti tirambe tichienderambiri chinambata newe waita upombo muchechi iwewe nyaboko tora mukadzi wako dzoke naye kupi kumba wadzoka naye kumba iwewe ndochachadini zvauchaita ndakatora mukadzi ndikadzoka kumba ndadzoka kumba ndakatora mukadzi ndikakwira futi kumba kwavo nana tezora bhoza nana tezora wakanditi unozoya ne information ichabva kuchechi ndasvika kuna nana tezora nana tezora wakaigarira pasi vakati ha iwe shamwari ka hauti uri ne information dzekumapostori enda kuti torere maprofita acho akuudza izvozvo uye nawo pano saka takakweshana tikakweshana bhati wakanditi umbo hwako hwauya nawo panapa house tangible unless kana wauya nemaprofita iwawo rekati aiwa maprofita aya akatongoyowo pachechi handizivi kwaanoita sei kwaanobva akati ha saka izvozvo hatizviteereri saka ndakatora futi mudzimai haana kusara ikoko ndikadzoka naye pamba takagarisana bat tagarisana kudaro so kakukweshana kakaramba karipo tichingokweshirana ende inini zvakanga zvapamwoyo pangu kuti kuwai zvaiitika zvinhu zvakadai so ende murume wacho iye akabuda kuti ari kufambidzana nemudzimai wangu ndaiti ndikabva kubasa inini pamba apa murume uyu ndaitomuona ndikatomosvika pakubvunza pamba kuti ko murume uyu hongu tinonamata naye asi panapa anenge achimboteerani saka wai pamba wakandipindura wakanditi anenge achiuya kunochajisa foni but ndakatarisa distance yaaifamba kuti aive kunochaja foni panapa nekosbon 10 ndikati komese umu haasi kuwana masola ere kuti akwanise kuita sei kuchajawo foni but ndakangu si yangu zvakaita sei zvakadaro saka takagara tichikweshanana tichingokweshanana asi pamwoyo pangu inini zvaindirwadza kuti mudzimai wangu haangandidaro saka takagara zvakadaro mukadzi wangu akaenda kunoitwa sekretari wasabhuku inini ndisingazivi ndakauya kubva kubasa mukadzi akandodzwa kuti nyaya iripo ndeyekuti inini ndasekretari wasabhuku ndikatiwo unoitwa sekretari wasabhuku sabhuku achina kana kumbondiinifoma kuti akukupa chigaro munharaunda zvinoita here akati ndozvitoripi ndozvitoripo ndikati orit no problem tagara kudaro mamovements emukadzi wangu akatanga futi haachagari pamba ari kuenda kumaworkshop asabhuku sabhuku unouya pamba pangu sabhuku unofona sabhuku unoita zvaanoda nemukadzi wangu inini kusvika ndakapesana ndisina control nemukadzi wangu nenyaya yasabhuku tokuenda kugmb tokuenda kumameetings kwaita pati kuna minista uri kuuya zvazvoda izvoda mukadzi wangu acharere pamba achaiti sei saka inini marriage yangu yakasvika pakutadza kukondureka nekuti yakanga imaoko mani masabhuku ndakaenda kumba kwasabhuku ndikaudza sabhuku kuti aiwo sabhuka ona ishu iripo ndeyekuti inini marriage yangu yakupwanyika nenyaya yekuti iwewo mukadzi wangu wasekretari wako iwewo saka sabhuku akanditi no nyaya yako ndaizwa saka ndakamutibvisa mukadzi wangu pakusekretari wako saka sabhuku akati zvandoita ngezvekuti tinogara mameetings edu masaturdays ndichaunganidza komiti yangu ndoiudza kuti iwewo ndozvauita sei ndozvauri kutaura apa komiti yaari kutaura uri kusanganisira futi mukadzi wangu wacho saturday yakasvika ndakafonera sabhuku ndiri kubasa sabhuku aufa mazogara remeeting enyu yekuti mukadzi wangu achati kuti aite chi sekretari wako akati kwazoitika zvaitika kwamambo saka tichazviita next week next week yakasvika futi hapana ndiza kuti yakabuda ndakadhraivha ndikaenda kumba kwasabhuku ndikati sabhuku iwe uona ndiri kuti iwe usaite mukadzi wangu chii sekretari wako but iwe uri kuramba chii uri kuramba naye sabhuku akatoba kundiroa kuti shamwari chizwa iwewo zvandakakutaurira enda utonge zvekumba kwako ini nditonge zveusabhuku hwangu ndikati iwe utonge zvekusabhuku hwako but uri kupinda mumba mangu kaiwe ona marriage yangu inini yakuita sei yakupazika kati ini zvondotokutaurira kana vadai woendesa nyaya yekukupi kumberi saka zvadaro ndakaona kuti panapa handaani defeat musha wedu wakutongwa nasabhuku saka ndakafonera tezvara ndakabva ndaudza mukadzi uyu ndikati dini rangu tichaendere mberi tichidanana hachadini hazichaiti bhozi kuti tiite makwikwi mumba mangu inini nasabhuku nevanhu vari kuya vachiti tiri kuita zvemisangano tikuita chii bhozi papa kuitika zvinhu zvakawandisa pamusha pedu saka ndakaudza mukadzi kuti inini handichakudi mukadzi akati haudzi inini izvozvozvo bhozi inini ndakaita sei ndakaberekwa rikati no problem kana uri kuti wakaberekwa iwoka ndakufonera wanani wana tezvara ndakafonera tezvara hanzadzi yake bhozi ndiwo yakatambira mari yangu inini ndafonera tezvara natezvara tatagara tisina kana problem ende taitowirirana achitondida ndichitomudawo mamwe maproblems aisa itotika kumashure uku ndaitongoenda kwana tezvara wangu tichitogadzisana zvisina problem ende ndakagara ndisina kana daka natezvara wangu asi daka rakazobva panyaya idzodzidzi saka ndafonera tezvara tezvara akati ngatisangane iri saturday ndinoenda kubasa ndozobudawo zvekuma 12 ndikati bho ndakataurira mukadzi ndikati shamwari tezvara wati tidini tisangana sematauriro avakaita iwewo akati orit saturday yakasvika ndakasvikira kumba kwasamukuru ndikamuudza ishu yakanga iripo samukuru akati kana yaa nyaya yekuti imi makuda kurambana handikwanisi kuenda newe chii pamba patezvara pa asi dai wakuti muda kuyananisana imimi ndo pandaienda saka kana iri nyaya yekuti muda kurambana iwe wakuzvendera wega wakazviita sei
wakazvimirira waende kutaura nati zvara vako nyaya yako kuti hauchadi mukadzi ikati ah all right haisi problem dzakasvika kumatiriwo kuloko dzemasikati tezvara hasati auya pamusha pavo ndakambomufonera akanditi ndiri kuuya vanozofona futi zvara toda iso ikati ah tezvara ndichingori pachii pamba penyu before sandafona nasi tezvara ndakafonera futi mukadzi mukadzi akanditi ndine zvakawanda zvekuti handisi kuya ikoko kumba kwavo kwacho ikati ah orait vandafonera tezvara tezvara akati shamwari zvandaa kutaura ndezvekuti ndikakusvikira uri mumusha mangu ndiri kukutema nedemo siya wataura zvauda kutaura mumusha mangu iwe uite sei ubvemo ndikangokusvikira urimo chete ndiri kukutema saka mumusha mandakanga ndirimomo makanga mine mudzimai wacho newana umwe wakanga waripo foni ndakafona iri paloud mudzimai wacho achinzwa ndikati mbuya mazva zvataura murume wenyu ari kunditi iye taura zvawafambira mumusha medu ubvemo ukangosvika urimo chete ndiri kukutema saka ine zvekuti ndisvike ndipa ramandozotemwa hazviite sei hazviiti ndakaombera ndikati mbuya ndiri kukumbirawo chii ndiro mbuya wakatuma mwana akatora ndiro akandipa ndakabudisa dhora papa chine madhora ani anga aine chiuyu kunze so ndobva ndaisa mupleti kati mbuya inini mwana wenyu handichaiti sei handichadi nekuti ndo zvataurwa nasekuru pafoni imii muchidini muchizwa saka ini ndozosvika parapa ndikaita sei ndikaurayiwa ndakaombera ndikabuda ndichibuda ndakaona mbuya achinhonga dhora riya akati ah iyi nyaya yamakutaura mbamunome yekuti maakubvisa gupuro ndiri ndega hazviiti kati aiwazve hamuti muri mega hazviiti because foni yaitawo paloud speaker imii muchiita sei muchinzwa ndakasvika ndikapinda mota mbuya vakatira negupuro yarozova kuti vakafamba sei bhozi ndakava ndamutsa mota ndikaenda saka ndaenda kudaro ndakadzoka futi bhegu nasabhuku ndikati sabhuku shamwari inini ndo proseda yaita sei yandatora mukadzi uyu ndaendesa gupuro kupi kumba kwake saka iwo zvouta zvekuti unoramba achiramba ari sekitari wako hamino zvava kwauri mushanda sirani ndasira iwewo sabhuku ati ashamwari enda kwaishe votaura nyaya yako ikoko ndakaenda kwaishe chidawanyika ndaenda kwaishe chidawanyika ndakasvika ndikavaona saka ndakataura sekuti ndaida advise kuti ndo mamiriro akaita ishu yangu tezvara haana kuya mumusha make mukadzi waramba futi kuya ikoko sabhuku uramba achishanda nemukadzi wangu achiita sasekitari wake saka ndibatsirewo paishu iyi ini ndakuti mukadzi andichaiti sei achakwanisi kugara naye because mukadzi wakutomwana sabhuku saka ishe akanditi advise ndiri kupa ndeyekuti wakaita mistake wakaendesa gupuro iwewo dai usina kuendesa gupuro ba wakaramba uchitemera mukadzi kusvika wamubata sekuti iwe uri kuti mamovements aari kuita hauchamanzwisisi ndikati ndinomubata kusvika rini inini ndiri kubasa mamovements achiitika kupi kumushawo saka iwe ndozotiutwa kuadvise kana ukati ndiipinze mudare ishu iyoyo ndiri kukutonga futi ndichingoti mukadzi iyeye ndewako mumusha imo mahabvimo saka ndakazosa kuti kwekuenda ndakanga ndisisina sabhuku waramba akahodha mukadzi wangu sasekitari wake ishe uri ndaurira kuti iwewe teira gupuro rawakaendesa saka ndakasvika pakutogumira kuti ndoenda kupi mumusha umu mukadzi uyu agara mumusha umu akatanga kuita zvaanoda achizvitonga musha uyu ndeye wabereki pamba apa pane munin'ina wangu nemukadzi wake naye iye pore magetsi ratakanga tadhonza kuti tiise mumba yevabereki nyangwe hazva vanga wakafa asi poiro raifanira kufidha main house yevabereki then tozoiswa hedu tumwe tumapazi tunopindawo mutumwe tudzimba amai ava vakaenda kunodhiropesa magetsi aya mukabhoisika ikadiki kavanogara iwo magetsi aya haana munhu unobhenefita pamusha ipapo nemunin'ina wangu havataudzani nemukadzi wacho havataudzani maelectrician pakaya akachubha kahani room ikako haana kuziva kuti pane pakakukweshana kari kuitika pamusha apa vakaisa malights nekubheki nemumasaidi kuti pamusha pese pajeki amai ava vakakwira vakabvisa light drive nekamusha mevabereki vangu inini ndikasara riri mubhoisikai make izvozvizvi akaenda futi kunodhunzisa mvura pamusha pevabereki vedu zuva rogara munin'ina wangu mvura iyoyo haimwiwi nemunin'ina wangu ba munin'ina wangu atotofamba kunotora mvura samuya asi pamusha pane mvura saka mukadzi uyu aisa division mumusha medu adaro baba vangu ndinaina mara jekinishen pamusha apa pasingabvumiwi imbwa pasingabvumiwi chichi madzi ava vakaenda kunotenga german shepherd zakadai saka izvozvizvi german shepherd iyoyoyo yakatosvetukira munin'ina wangu akarumwa wana wemunin'ina wangu inini pamusha apa waunotofamba nemadziro emba kushaimbwa iyoyo isusu weugama chaiko tisvike pamusha apa tisina kuaprocha amai avo kuti vatibatire imbwa iyoyo hapasi kusvikika saka munin'ina wangu arumwa nembwa isina kubayiwa haina makadzi haina chii arumwa nembwa iyoyo amai vava vakatora munin'ina wangu kwakuenda naye kuvetinary panzvimbo yekuenda naye kuchipatara kusvika 3 days dzikwani munhu arumwa nembwa isina makadzi ndakazoona kobheki mufoni memangu inini ko mufanha ari kuda chii because airtime inomunetsawo ndakamufonera kati ah mukoma kunoko harichagoni kufamba ndakaruma nembwa
uchiri mwana mbokuita sekwa ndo zvakaita saka vakamhanya kukirinika kana kusaka kukirinika maigura kandura kadini saka kuvhetinani saka vhetinani yakati isusu mumakombiuta zvemedu tiri kuona kuti imbwa iyi haina chii haina mapepers takumirira information from Harare kana information yazouya kuti pamwe wedza mapepers ari kuHarare tozokuendesa kuchipatara yo for 3 days uchirwara ndakafonera polisi kwa DC ndikati no issue yemunini wangu yakaita so inoitwa sei kwasa miite kuti atomhanye kuno kufasta-fasta munini wangu akaenda kupolisi usiku ndopakazofonerwa mai vangu kuti imi mukasarapisa mwana uyu kwao takuvhurira ichi dhogedhi ndopakazotanga kuenda mai ava nemunin'ina wangu kuti ndikunomurapisa saka mumusha medu isusu ka maita division namai avo vari kuita zvese zvavanoda pai mumusha medu nekuda kwekuti isusu taka avhoidha kutaura navo bhozi vari violent and vane zvimwe zvavanenge vachitemba nazvo zvekuti sabhuku vanomira naye vanomira nezvakawanda asi nhau ndakaita chii ndakaita mutete kana wauya kudare hapana chinhu chinowanziridzwa saka ukaita iwewe ndambozwa pasabhuku zita rasabhuku hausida kutaura zita reboyfriend hausida kutaura zvinhu zviri kutembwa nemukadzi uyu hausida kutaura saka tokubatsira sei taura kuti mai ava wari kutemba sabhuku wari kutemba ishe ukati nezvimwe zvipi chikomba chakabatwa kuchechi nekuda kwekumesha nemazita kwandiri kuitawo chakapedzisa chandiendera kucivil court kunondiita defamation of character chinonzi chimunda zita rakanonzi chimunda airoja kudhuze nekunogara amai ava kumba kwavo ndokwairoja saka pandakada kuzama kumbofonana naye chimunda iyeye foni yake yakazopedzisa chakudai wanatesvara wangu munozona saka ndakapedzisa ndakona kuti kuchikomba chandida kufonana chakutotaura futi nachi nanatesvara asi inonzi chimunda chikomba ichocho mukadzi wangu mumusha ari kutemba nasabhuku nyamunokora sabhuku nyamunokora pasarupinda mudhara wautorwara akatostroke aizi sabhuku mawata movheti akazoita developa problem iyoyo po hapa waya sabhuku munyowani ndinakuyananiswana natezvara ndikwanisa kutaura ishu yangu sekuti ndakamboenda kwakaramba kuya mumusha mavo ende uyezve mukadzi uyu achiri mumusha mavo akafuma aona problem nekuti ndizoendani right regai tikubatsire mei pamwe pane pasitorina need yekuti mukadzi uyu atombotaura because inenge iri waste of time kana tiri kucustomary law there is a procedure that should be followed kana uda kunoroora nekana uda kunoramba mukadzi samukuru wako akaenda kukuroorera is the same person futi anofanira kutakura nini iyoyo mari yako yekuti uda kuenda segupuro handizvo iwe ukaenda wega iwewo hapana nokuzwira tsitsi ko ukatemwa and you cannot be your own judge yenyaya yako let other people judge nyaya yako kuti iite valid andizvo saka chekutanga chaukanganisa hauendi wega kunopa gupuro iwo tsvaga wana samukuru wako waende that's the customary procedure haarambi kuenda bhozi hakuna hondo chiri kuti kuite hondo is your presence saka you avoida presence yani yako mwana uyu wanoenda and kana waripo wana samukuru wanika waripo wana tezvara wazvo towataurirazvo kuti zvavako hazvidii hazvibvumiri iwe uite zvokuti then the other issue yawakakanganisa you cannot rely on mapostori kuti akutaurira kuti mukadzi wako ari kuhura because kutaura nemapostori mukadzi wako ari kuhura that's not evidence because mukadzi paari hauna kumubata hauna kana any other documentary evidence yekuti ndakazoona pepa rakati kana ndakaona mufoni mune meseji kana ndakaona paine chakati hakuna asi pamwe mapostori handiti pamwe its out of jealousy kuti mapostori yanga ari kuda kuchechi iye ndobva avarasisa saka ukati the only way out kuita sei ngatimufikise so we cannot take that as evidence yekuti munhu that's why uri kuona chimunda akukutora kunokusungisa civil court nenyaya yechi yedefamation of character
The reason why I go to the Chimunda and Nemkana, I'm not going to go to the Bose. How na evidence? You're going to go to Chimunda and Nemkas. So you cannot rely on prophecy. Kokanari force prophecy. As you can go and watch Kumuda. Because you can be looking for ostensible reasons. You go to one Marambiri Mkaz. Unokuwa songo kutoa reason ni buti ndo pinda nipa because mkazi ya chamudi. You cannot rely on my nini. Kana mningina wako. Kuti akufeed the information about your wife. Kwa mai kuruwa wakatanga wako ina wanababu nini, wakatababu nini mburu zero, mai nini wani boyfriend lagi nini. Ano fila se. Amu zendo, ano fila se. Hapa iti mshandisi. Saka tukuti ime evidence ya mungu shandisa kana watu wano, mungu shandisa sema witness. Hawaii itiba. Because we end up zishua mshua ono di. Unupara. Unupara. But iwewe pachesu haku think about your own family. Andi, funga iwe unezo muri yani. Yako uri wani kuti muri yangu inini. Ndine wana wangu tu, ni mkazi wangu. Tine pari kuti chi, panoti isusu, iwewe ni mkazi wani, ni wana wangu. Wekuti nyangu mangwana yewe ukafa, wana wangu chincho wano klema, i two rooms za isuwa magesi na ni mkazi wako. Hawa klemi meme wako bayodoti isuwa magesi. Because imbeba wako estate house. Anyone can come and claim that house. So, Zuda and Abuna Zudio Pogas and Magates, who won't go to Samagates. How long got on Nemkazo? It means it's the same with a longer pass. Muga will not Magates with a papa. Abbas now will end up. Young was at the Ruby and Makuru, my Muning Nok Washagi. My Ninashagi. You watch Ruby and Nemkazo, Ochato. Ochato. What's Panel Wingo? But don't forget with Mkaz, you out on this ago. Ndiye waoka tata nae ukaita wanawa hili. Ndi wanawa hili watu tu waoru dababa nani? Na mai. Hatizi kura amba utu wakazi wanu ura. Wakazi wanu farisa. Zimengua. Ni warume futu wanu dini futi. Wanu farisa futi. Andi. Saka tukuti suunga chese. Let's take it in. Kuti wanu ipaimengua wanu wanu dini. Wano farisa, askana wano wa farisa, izozo hazifani kupanya chii. Muri. Hazifani kupanya chii. Muri. Izozo. Nino gara ndakata ora wano wakawani. Saka inine mchai pasare dare rinwe. Andre kupanya chii. Muri bakara kupanya zimba. Asinyeze kuti wakiriza. Kuti zimba zimire sakadi. Sakanaka. Wano wakata sema sabugwa. Wari pasipedu. Tino wata urezi how to behave. Kanaru misbehave. Iwe kana usinga hadi. Andizo. Haudi. Saka sabu kafano kumanikizi. Andizo. Pangwe pacho. Mangwe ma decisions. Anu tuwe kwa pangwe mwisto lipo pangwe mwuruku basi. Wano waneda mtuko nge wano. Mwuruku wano kakara hao. Hao. Iwe wao. Ndiwa wanita mtiko because paka tuta seki taro sabu ndiwa waka fotila mkazi wako. Amen. Kwa kuita mseki taro sabu unoto fotila. Amen. Kuita chairmanwe vitiko unoto fotila. Amen. Ngewani hiyo wawa. Yes. Wape za ugu fotila mkazi wako. Ofa wako wawiru wati mkazi wako uru wati sabu. Kuna sabu. Kune suyu saka wanda sunetika. Sabugu ndiye anoneza social welfare. Amen. Sabugu ndiye anoneza ne community service we basa rukuti pamuchi muma ndi sabugu nyaze development dzese ndiza sabugu nyaze bimu ndiza sabugu mari dzemakuwa kwafiwa ngedza sabugu mari dzekuti kubatombo kurugadzwa matombo ngedza sabugu kuita ngedza saka sabugu ndiye basa rakawanda rekuita saka kana unoita secretary wa sabugu newe hano basa rakawanda. Saka ibu papo, kazisa kusha miseba, kutimukazi wako wale ambashizi na sabu kenda kwa kati na kwa kati. It's part of the job. Asa atisi kutika, kana wazi ndo nyore magwere. Chenda wawo nyore chii, magwere.
wodzoka kumba nguva irichi iripo woita basa rani ramai usabatanidze magwere neuyo wacho hwanyorwa uchinyora mabhuku uchinyorwa kana zvokuti munhu anobva yekiromita away kuya kuchaja foni wobva wati foni iri kuchaja iwe uri kuchajwawo aiwa aiwa izvozvo izvo hatibvumiwa tiri kuti isusu muridzi wesola muridzi wemusha ndibaba kana akati handida hangu vanhu kuti vachaje foni pana haadi hake chironge chake musaite chii munozwa pane kaprogram kaisobuda patv kaya kaizani chii baba munini chii kana usikati don't force kepatv kaibuda kutaakati don't force karipo saka musamanikidze munhu kuti ade zvinhu zvasingadi zvinoreva chii marriage tarisai nhasi mahapi apa mauya apa chamawinga paya nyaya ichi inyaya yesabhuku inyaya yemapostori imi chakazoti muendewo kumapostori ravabaivaipinda jekenisheni chii jeke ijeke mapostori majeke haakwiri mugomo asi avo vataura kuti avangava mapostori a asi baba wake uyu vataura kuti baba wake anga ari mujeke chakati muchinjewo kubva kujeke yababa kuenda wamapostori chi mhamu ine dambudziko rei kuenda kumapostori kako ndokwazounza jemeni shepandika muyadhi ona wanhu maakurumwa ukaona samusha akupota nemadziro kukumbira mukadzi kuti ndopinda here pamusha pake kuti jemeni shepadhi yemuka jemeni shepadhi yemukadzi anogarika sei mani ani zvatiuzaro tiri kuti isusu bambo this issue is between you and your wife chete don't involve other people because already mapostori ivavo ndirini I can take them to task hakuna postori kana church inobvumidza kutaura chiprofita chechikomba handisa ndamboiona chechi hakuna kana ukaenda kwajohani marange chaiko munhu anobatwa kuti zveshuwa uyo mukadzi wapomba nenhinga wapomba asi haumbozvi chechi yakamira pamberi kuti mai awa wapomba nababa wapomba nhingi hakuna chiprofita chinongotaura chete kuti mai famba nenzira yakanaka iwe baba famba nenzira yakanaka asi hawatauri mazita echii aya mapostori anobva taura nemazita aya pane something chisiri chii something is not clear because ivowavo mapostori then can be taken to task kunzi izvozvo izvi idefamation of character on the party yemukadzi anokwanisa kusuiva because haana evidence between because ukazi evidence yemweya unotaa vanomira mukoti kutaa kuti mweya wakati vangamira here mukoti kutaura kuti mweya wakati hazviiti chatiuita isusu bambo ka mukadzi uyu ka mune mazwira akawandisa ekuti mai havari kufamba chii zvakanaka asi chinobatika chekuti muende kumuramba nacho hapana saka because of that munoramba muine dambudziko anika murikuona ipapo munoramba muine chii dambudziko chiri kudiva batai tsuro iri panzvimbo nhasi uno handiti mataura chimunda handiti kuti chimunda ndiye urikutamba bhora handiti chimunda abva atoenda kusivhokoti iyo zvaakusungisa saka uchazvidefenda sei because hauna pawakabata chimunda hauna pawakamuona handiti you are relying on mary prophecy zvatuza kudobatsira kuti izvozvo mudare ine court of law prophecy haishandiba because koti kunodiwa tangible evidence
ndiyo inozi munhu anzi une mhosva kana kuti haana mhosva. Orait, nhasi unondauya vane muprofita vane muprofita ndiwo unori ane mhosva. Muprofita vane une mhosva. Saka ndibva ndanonyora nyorai pasi AOC4 nyorai une mhosva. Azvibudi. Kuchechi dai ukati ongorere futi kuchechika. Uchaona kuti kuchechi kune zvimwe zviri kuitika kuchechi zvakawanda zvausingazivi. Mai nini uripi? Mauya nai. Ndaizodawo muonawo mai nini iyeyo. Because ukaona mai nini anokwanisa kushinga kukutaurira kuti baba mukuru maikuru une nyaya dzake kuchechi dzekupomba. Chada kuita pamapedzisiro urudei. Maikuru waenda then what? Maikuru waenda then what? As many not know that this phone is coming. Anga mukora, but abatulo batirana. Kuti in future ka nyango ano waruku wangu waruku nzo. It should not be as easy as that to break a marriage. Kuti marriage inongo break wane hearsay. Kungoti ndanzwa kuti. Ndanzwa kuti. Ndanzwa kuti marriage yo vaito break. I know. Pacho vanhu chedu isu zvatibvumiri zvakadaro. Marriage ukaona yazvika pekunzi hai yadi yaramba. Pane zvikukutu zvinenge zvadini? Nyangwe Bhaibheri chaitotaura chinhu chinorambirwa mukadzi chete ufewe. Asi unofanira kunga wamubata ari kudini? Ari kufewa. Ndo chinhu chiri important. Then chimwe chiripo futi nenyaya yekubva pamba. Nyaya iyo yekubva pamba. Mutemo zvaunotaura. Yesu mukadzi auchamudi. Asi the process yekumuramba haisati yadi. Haisati yaitwa, haisati yapera. And because of that, it means kuti mukadzi will stay put pamba ipapo kusvikira process yaita sei. Yaitwa, yapera, zvoitwa zviri official. Kuti zveshwa mai wadi wasunga. Then tiri ipapo pane imwe futi. Yekuti mune wana vairi. Wana wane makore mangani? 17 years. Ne 22 years. Saka 17 years. Ne 22 years. Parutorewa kuti we 22 years uyo. Ndiye hakunze chete. Uyu we 17 uyu. Achuda mother's care. Saka kana ari kuda mother's care we 17 uyu. Mutemo unoti mwana kusvika 18. Handizvo. Ndokwaona kwasa kumubvisa pana mai. Asi kuti umubvise pana mai, pane mangu maconditions anofanira kutaiswa first. Yekuti kana umubvisa pana mai, une here kwokunomuisa. Ndochekutanga. Chechipiri, kana mai wamuramba ari pamba. Ane here kwekuenda kana achinge abva pamba ape kwokunogara newana. Kana asida, it means kuti iwe ndo uchabva pamba. Mukadzi wosara achigara pane wana kusvika wana wasvika the age of 18. Then mwana wasvika the age of 18 iwe wodini? Wodzoka pamba pako mukadzi woenda kumusha kwani? Kwake. Saka izvozvo zvinhu zvinofanira kuongororwa zvese izvozvo kuti mutemo uri very stable. Izozo unozvinofanira kudii? Kuongororwa izvozvo. Then kana maongorora izvozvo zvinhu zvoenderera mberi. Saka chandiri kuda inini chechekuti ndandoda kuedza kubatsira. Taurai tizvo. Pamusoro changamiri. Ndoda kuresponda zvataurwa ndibaba walinze. Cornelia Maura. Baba Lindsay zvese zvataura. Zvizhinji zvacho ndirupokana nazvo. Chekutanga chandirupokana nacho ndechekuti izvoni. Iye wakandiendesa uchechi. Uchechi ndikasvika ndikaprofitwa ndikazi ndapomba. Izvozvo zvanditozvizi. Hwani.
Two. Chimwe chinhu chandoda kutaura ndechekuti murume uyu kubva kwakaita pamba achiti uri kuenda kubasa. Wakatoenda kubasa aine support yabva kwandiri nini yehama dzangu. Obva asvika bvaendeswa kubasa kwaMutare. Aenda kubasa kwaMutare 2013. Mukomana wangu mukuru ane 22 years anga ari grade 4. Mudiki ane 17 years anga ane 4 years. Anga asatatu enda kuchikoro. Takagara pekutotanga aitanga achingofona achipama excuses ndazodai kubasa handina time chiichi ndichingozvigamuchira gore bvaratoti dha munhu uri pamutara ndikati amen pandanyarara kubva pakapera gore handina pandakazombomufonera kana kumuti ndiri kukumbira chakati kana kuti chakati chazodai ndakabva ndangonyarara ndikati ndoda kuona kuti iye ndoda kuita sei pandanyarara 1 2 3 izvozvi zvigore rinorare chi11 handiziwi iko yake hakuna soti yake hakuna school fees yake zvese ndakayarutsa wanangu up to now mwana une 22 years izvozvi urushanda ushanda mamutaro ndini ndinoziya ndini ndakamutsvagira basa mwana iyi auya achimutora ndati mwana zvanyora form 4 wafera wabuda ne 4 ma subjects regai ndimudzosere kuchikoro anyorere mwana akutanga kuita ma lessons kutai nezvakagaya zvakafunga zvipambira handizivi abva tangopa mwana pressure uya kunoku uya kunoku ndoda kuendesa papole mwana inibva ndati ndi baba wako andikurambidzi kuenda kunani kuna baba wako enda kunani kuna baba wako wobva aenda mwana gore 1 mwana wakandogara hakuna poli mwana aindoti ndazi endawapiwe quotation yezvirudiwa papoli paya hakuna respondi rechi 2 ndichidini ndochitora zvere mwana kuunzepi kuunza kumba ndabva ndazomutsvagira basa mwana yobva aende obva aenda kubasa saka ipa papa 11 years dzese idzikaidzi ndandisinogara ndandakangogara nguka pamba pangu ndiri pamba pangu hana chakataura neni ba zvese zvaanotaura zvekuti kwazi wakanditi kwazi handichakudi hapana ba dai anga akanditaurira kuti haichandidi baka pasina kana problem ini kugara kwakurugara wana mujubeke wakaenda wani kujubeke wakachiona wakadzoka saka ndaifunga kuti ndisamutare ndoza ndaifunga inini ndaifunga kuti samutare uchadini uchadzoka saka samutare hana kudzoka chakazondishamisa samutare wakazodzoka manje urupiwa information yekuzivi kuti ndizoite secretary wasabhuku ndakaizwa secretary wasabhuku samutare adini ati aenda saka wandaienda kosuma kuti sabhuku uri kumbira kuti ndiitwe secretary wasabhuku ndiya papasina ndandazvigarira ndakaita secretary wasabhuku zveshuwo obva auya kwasabhuku kuya kuya obva asvika kwakuti kuna sabhuku daidza komiti yako indidzingire mukadzi urambira paumba pangu sabhuku ndopakadaira kuti zvapinda papi inini ndini ndinoti here vanhu varambani ndinorambanisa vanhu zvemakamuroora makamuroorera paumba pangu bazanetsana basi yatuka sabhuku urunyenga mukadzi wangu saka urudini uri kuramba naye sabhuku bvadaira kati ihumba mwana wani mwana wangu masoko orutaurayo haiti bamangwana unozozvidini unozozvimiririra sabhuku bvadaidzira meeting pakitakaenda village assembly sabhuku akabva ataura kati ndoo zvandakasangana nazvo vanhu bvangoti aiwo kana iri nyaya yekuti haasuda mukadzi unoenda kotaura kwaanofanira kudini kutaura kwete kutaurira sabhuku hadzisi nyaya dzinotongwani sabhuku dzekurambana kwewanhu tabva tagara inini hapana inini kana kunyepa murume uyu haana kana single day rakataura neni kana foni yangu chaiko chaiko handifoneri bo ndobva ati kwabva auya kwaishe chidonyika abva asvika futi kwaishe chidonyika ngoma ndiyo ndiyo akati ndiruda kuti mundidzingire mukadzi urirambira pai pamba pangu awo bvoti isusu tisu tinodzinga mukadzi wakwe mukadzi handiti ndewako ndiwo kamunza pamba tisu tinokudzingira here kana kuti iwo ndiwo unodzosera kwawakamudini kwawakamutorera uyu changamiro yabva adini bvafona kuna sabhuku bvataura sabhuku vatoti nyaya iyiwa zvakamboitikawo futi kupi futi kunoko asi nini ndo zvandakangomudinowo futi zvandakamupindura wabva asiya atuka futi joji akati ndinokuisa muasidhi nini urunyenga mukadzi wangu chibva wagara naye ini bva ndangotaurirwa bva ndazviginwa ndikati kusvika azodini azonditaurira handiti munhu wacho ndini here
kushika anditaurira kuti nyege yakambomira sei patagara tagara tagara obva azouya azwa kuti sabhuku wachinja kubva kuna sabhuku neva paana sabhuku chausi nyamunokota bvauya futi urungotaura futi nyege uyu chausi akati ah nyeyi makambouya saka pemakauya yakazi kudii ini ndinototanga ndarifeya kune anga aripo nekuti uyu uri panext door pangu kwabva wataurirana uye akati inini nyaya yatakangoiti isusu haisi nyaya yani nyaya yedu takamuti ngaaende kotaura nyaya yake kuna ana tezvara wani wake ana tezvara kuya hanodimba haana kuya tabva tagara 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 aingoti kana kuti akazwa kuti pamba ndaita kanhu kandaita magetsi ari rotaurwa yekai dzimba dziri dzindogara dzimba dzaanambuya handisogara dzimba dzaanambuya dzimba dzandotogara inini bedroom rangu flat yacho hoko akaisa hoko nditezvara wangu asati afa be ndiye akandirovera hoko yekuti wakai apa tatomboti tudodzika kuzasuko zvikasi aiwa mukadzika kuzasuko kana inini ndiri panapa ndinoonekwa ndiya kwozowaka edu kitchen yetakazowaka wakazoisa hoko sekuru anga afa wakaisa hoko ndimukoma wake ndiye akaisa hoko saka dzimba dzendurudzi ndirikugara dzimba dzewanhu dzacho handichazvizwisisi ba nekuti kana waisirwa hoko wazigarapa ndopawapiwa wawaka magetsi ndinozere magetsi enda waise uko indirugara apa zvino zvingabuda here ndoze ndoise magetsi uko indirugara apa ndakaisa magetsi imba yandirugara inini and after all handimanikidzwi ba kuzi ipo uyu mari ndakabhadhara ndega mari yangu kuzesa inini ende pore magetsi iro rezesa iroka kana vanhu 3 kana 4 munotora uchienda kubhadhara connection fee yako richiuya richiswapo ichiendawo kuorudini kuoruda handisiziva kuti problem yavo iri papi neni ba mvura ndakadhonzesa mvura yangu yezino ndirushandisa ndini ndiri pamba ndinowana wangu ndinobva ndazere usaite chinhu ndakada kuti ndiwake ka one room kekuwedzera because ndirugara one room newanaiwa wakakurira muone room imomo kuda kuti ndiwedzere hauye achitaura neni zvomuruzwa kuti mudzimai wangu ngezvepadare hauyi ba achitaura neni unobva andoenda straight kune munhu wazwa kuti ndiye wauya arunyoranyora apa kana kuti ndiye angarisa quotation ndokwaanoenda kofaira ikoko wozondozwa munhu akuti pomba penyu hapadini hapasvikiki imbwa haisi German Shepherd. German Shepherd imbwa haisi German Shepherd. And after all kuchechi kwarutaura kuti kwendirutoenda izvozvizvi ndiye akafonera mufundisi halo mufundisi ndiri kumbirawo mutambiro wepo mhuri yangu iyi batai nayo kusiya andipereka kuna mufundisi kuchechi kwacho kwati ndakatama ujekenisheni ndiye akandipereka kuna mufundisi iyo bva aenda ake kwamutare ndiye akasiya apereka ndaida kuramba ine baba wofona kuti endai kuchechi apa ndazwaadzikisa ipa ndazwa pautaura nenyaya ye11 years musina wamboyabota muruti bota iri uyiwa ndiani mirai tisema ndo ndizwiwa ishuwa herei yekuti hamusati mapinda mumba umu for the past 11 years mumba umu hamupindi kwa ishuwa here kana kuti manyepo pamakore manyepo imimi hamuruziva mangani ini ndakapedzisira kuwadzana nemukadzi wangu 2017 already 2017 we are talking for almost 7 years now usingapindi mumba memunhu wauti mukadzi wako unozva kuti mutemo unoti chiyere mutemo izvizvi unozva kuti uri kuti chiyere nekuti ukaita makore mangani usugara nemukadzi wako panonzi makore mangani usiri kugara nemukadzi panonzi marriage hapasina
Uruzo wati makuri mangani? Ha? Uruzo wati makuri mangani? Enda oo erenge 2017 New Marriages Act uziwe. Kutu kusaka gara ne mkazi mchi gara semi imba fu makore ya kati mguwe ya kati hapasina marriage. Because iweo izo zui right now. Urumbo gara nani uwe zikupi. Une mkazi zine wana wa hii. Wakazi zine wana tu. Une mkazi zine wana tu. Kwa mtari. Hey. So in other words, you are trying to push this one out. So that uwe ne mkazi wako mbae mtari au uwe kumushama. Ndizo here kuti mune ume mkazi. Nini kuenda kwa takaita kwa na tizara? Mkati ishua ere uti mune umwe mkazi. Ishua mkazi dana. Mune umwe mkazi andi? E dana. Saka chua kire mkazi wenyo samwe eo. Yes. Yes mkazi wenyo. Haka mwana nyaipa. Haka na mkutara uti. Procedure ya mwuku shandisa. Pane pa mwuku shandisa pari wrong. Because imbaya wako andima yao. Mbruza nduza. Imbaya wako andima yao. Aka mukasipo. Nde wana wake. Wana wenyo walikuwa mtare. Hawa wiku notora imbaya iba. Takatu ya kuna sabu kuna achana. Haa, iswai bambu. Musa udai zema sabu kune mazishe. Kuda kuashandise, kuda kuashandisa, kuti zuro swa muri kudai muzviite. Aya ndakuda kupindirobe kuti handisi kuadzinga pamba neiya kuti ndakuunza mukadzi. Eh. Kuna sabhuku chale kwaro kuti ndakaenda kunoti adzinge mukadzi. Ini ndakatoda kuna sabhuku chale ndichida kuti andipetsama. Yekundi tindire kutsvaka imwe piece of land somewhere wa Muslim village market. Kuti zvekuti ndakaenda kuti ndoda kuti mukadzi abve muvillage. Ndakatoda kuna sabhuku chale, chale. Kana iwewe izwazvo. Kana iwewe according ku kusamoni. Samoni rikuti werenga futi. Vati mukadzi ndambira pamba pamba. Werenga samoni. Akamhangana chiri mukadzi handichabudi asi ari kurambira pamba pamba. Amen. Ndio mission ya mao ya nayo. Handizo. Saka imimi kana muda kotsaga kokugara kumwe. Chiri kutadzisai kuenda kotsaga chi. Sabu kwa nika nozo kupa itamba mao naku wa muda kuenda. Amen. Kuti mahakuda transfer ya leta. Ye kuti ndaona pe kugara sabu. Saka sabu kwa yauri chindi pa watamba nizu kutu waka vashwa kanaka ya reko warukumba. Kuti ndikuwa nisa kupinza mbuku. Zino amupi yuka tamba ya kuenda kwa msa nima zikano wa mkuende. Pamsoro tamba waka uya akatokumbira achiti ndru kumbira uku nyore wa transfer ya leta. Ye kuti nditambirwe kuna sabu. Andisha zizi. Sabu kuzara choba, wekuma nika bridge. Akato nyore rwa tamba ika dindu wa ndishe, ika agapiwa. Sabu kwa chake kuma nika bridge kuno? Eh. Murudako gara pibamu? Mamu, anda kupiwa transfer later. Maka piwe hii? Naka kumbira kuna sabu kutirimu na hati yara undikutrape kutirimu. Sabu kwa ani? Kuna sabu kwe kuchu mani. Samba ndinda kanyore ini. Chimani mani. Ndinda kanyora samba ini. Samba ndinda kanyora. Samba ndinda kanyora. Ndinda kanyora ichibezo jini. Mambo. Nae dikupindule. Samba yaru choka kanyora ka. Musanye pe uba mambo. Samba nda kanyore wa ndiri pa varanda. Nae dikuze mambo choka chirikitika. Mukatira mkazuko. Ilo ungi fomo shina yaru kupai. Dava kwa ishe inini. Ishe andi enda unopiwe samba na sabu. Nakanyo wa samba ndipa faranda na sabu. Alright. Unonyora. Koma wa sabu kuaribu. Sabu kuno zaina chete samba. Jipe itamba zaajo. Mirai. Duda samba ya ishe. Me samba ya sabu. Jipe indi zone. Ishe anaundipa samba nakapi wana sabu. Ya sabu kesho ndipe. Because ishe ana secretary. Sabu ana secretary. Saka nduda tindipe. Iyo tamba ya kaya bakwa sabu. Sabu kwa cho ulibi? Sabu kwa chale. Sabu kwa hapo babana. Sabu kwa nasipo, tino mufone razi, ndo mba zarebi. Mkoma wa sabu kwa kato shika nchitone sana sabu, nipe yo tamba. Mkoma wa sabu kumbri same card. Ndiye ndaka nyoro haripo. Aka nyoro haripo, ase handi ya kanyora. Ndiye kudamunu wa kanyora.
That's a waste of time. In your panabai, very simple. You ever don't force she matters. My only advice to you, they say, Zoka, I'm going to show some stuff to the 2 and 3. Jiriko, I shall miss Zoka, Gary Pass, name Gazuago. Mugaz is a sign, some dog, I say. Some dog at the sun. No can as she gazes. Zoka, you have got a family to look after. You have got kids who look up to you, but it's never boy. And can I use all not as charity? She follows the correct procedure. In Ocean described customary law. Kutimukanaku and Banita say, the direction of Ambassy. You all signed the forefront, you know, Ambam Katua. Because my chances are good, Unokasa Kwazwa, they are very high. Because Akuna Baban of Rodi, Mukwambo, the negotiation and the Chakwish, Tora, Mayo, Tesoro, Angora Bakakuta. Ano kutema ni demu. Saka iwo procedure, waka shani saku norora, shani sachi hii, same procedure. As for now, CM kazi hali pahari ni wana, agari papo, iyo chikazi nisa yomesi. Yes, wazo ti, zosera, kana wapeza, kutindaso, ita swakati, asi swakati, swakumina pakati swarangu. As long as, chaka kutalisa utaibamu, daima mungu orisa mtare chete asina shupomerwa, taiti it's okay. But sometimes 8 years, Mato name Muri somewhere else. Meaning good Muri Magasosia and Nizza, your card. And the Zataro gets Roger good to know support you, Kuana. Who was you? Who doesn't smile or go on your bed? I don't know. One hour to check it in. No, it's why you've been playing Bunzo or Rutaro. My Bunzo, you know. I'm going to go to the house. Sakandru mumirira kuti awu. Right, anyway. Isusu yatisipana padare rinweri. Haripo kumanikidza kana kuti a. Basi dare rinweri ndere kuda kubatanidza kuti muri dzirambe dziri chi? Dziri intact. Hapana munhu anoya pano tichiti munhu rambana ipano padare hatiti izvozvo. Dare rino katoya kuda kuramba mukadzi totokudzosa kumba. Mukadzi kana kuramba murume tokudzosa kumurume ngosvika kuti muri dzirambe dzakadii dzakabata. Saka kuti bambo imimi chiendai muite zvanda kupi zvatati muite. Kana paine zvazorema you come back to this court tokubatsira kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Hatoda kuti imimi musungike, hatoda kuti uyasungike, hatoda kuti mese mugare zvakadii zvakanaka. Asi my advice to you chimbomira ikuzwa zvira. Because pamuka life kamukurarama bamu. Pamuka life kamukurarama. Pane waruto kadao. Amen. Pane waruto di? Waruto kadao. Andi, saka chenjera izozo. Injozi ze upenyu. Andi wese anokuti. Anokudini, anokufari. Nyangwe Bible chai rinotaura. Andi wese anoti mwari achapinda denga. Garoka, this is the age. Anyway, and then we did it. Thank you. Next case. Disgusting.